What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So, you guys, today I'm here with the story of Baba Harare. Baba Harare vakambenge vakuzvitivo King David. Vadzoka kujiti, guys. Vadzoka. Welcome back, Baba Harare. So, wombe vavhure ndekudai. So, Baba Harare vakaposta early last year vachiti ivo vatendeuka. Ivo havachaimbi GT because GT iri kuvatuma kuti vaimbe zvinyadzi zviri kuzokonzeresa vanhu vemunyika kuti vavhiringidze dzimba dzavo, vadhakwe, vararadze, vaite zvinhu zvisakarurama pamberi paMwari. And he was saying that he is now a reformed person, munhu atendeuka. And then vakabva vachinja musambo wekuimba ndobva vaenda kugospel, vakange vakuimba gospel. So ishu yakazouya now Baba Harare vakadzoka vachiti kugospel hazvisi kufamba. Zvechokwadiwo kugospel zvakange zvisiri kuvafambira zvakanaka because you all know kuti munhu aimboimba type yemasong avaimba vozobva voti vakuenda kugospel. People don't quickly accept musambo wava kuimba, or people rather don't take you serious. Vanhu vanenge vasingakutore serious pane zvaunenge uchiimba. I say it was a good move. Yanga iri good moves yanga vaita vanga vagonesa pazvinhu zvanga vaita handione urong hwazvo, but urong hwazvo hwakazouya pakuti Baba Harare vakatora salvation way vakaenda kuna Kristu ivo vakatendeuka. Kutendeuka kwavakaita it was personal, zvazviri personal, zviri zveupenyu hwavo. I think to myself kuti vangadei vakaramba vachiimba GT but vasingaimbe zvinyadzi because GT igenre ravaiimba, but then rather vangadei vasina kuisa zvinyadzi because people loved the way he sang GT. Ane chipo chiri kuGT, saka kuGT koko aitofana kuiramba achiisa mawords akanaka, mashoko akanaka, asina kuudza vanhu about his personal journey naMwari. Angadei akaramba achiimba achiisa mashoko akanaka asingaimbi nezvinyadzi kuti vanhu vari kuGT vagoona light, kana kuti vanhu vachateerera masong zveshuwa vanotoona zvinovaka rather than kuannounce kuti nini ndasiya GT ndakuenda kugospel zveGT handichaiti. Vanhu havangateereri, like a lot of people mafans avo ari kuGT vanhu vanopinda mabhawa vachinzwa music vari mabhawa. So you really think kuti vakaluza a lot of fans, vakaluza mafans akawanda because mafans avo anga akawandira ikoko, so vashoma vanozoita quickly follow you. And also what I think is nzira iyi yekutendeuka, people take it very lightly. Vanhu vanoitora zviri, vanoirerutsa. Kutendeuka hakusi nyore, ndosika chinzi unofana kutendeuka fully prepared, ready kuti nini Mwari ndasiya zvenyika. You lose a lot paunotendeuka, guys, I'm telling you the truth. Unolose a lot. Sanike kana uri munhu wechikadzi, sometimes maybe chechi yakupinda wakusiya kupfeka matrousers, maybe wakusiya some things that you really loved uri kunyika wakusiya madoro chichi. A lot happens mukutendeuka, mukunge iwe wagamuchira Jesu.